scripture with you guys this morning from the book of Matthew 13 verse 24. Matthew 13 verse 24, and the Bible reads, he gave them another parable, saying, the kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went away. But when the blade was sprung up and brought forth fruit, then appeared the tares also. So the servants of the householder came to him and said unto him, say, did you not sow good seed in the field? From whence then hath the tares from? He said unto them, an enemy has done this. The servant said unto him, will you then that we go and gather them up? But he said, no, lest you may gather up the tares, you must also uproot the wheat. Let both grow together until harvest time. Ndodangobata statement lekuti let both grow together. Let both grow together. Nice one, Mashajike. How are you doing, my friend? Kurisego, South Africa, Pretoria. God bless you. Rodo, Marumaoko, Maichiwanga, Noe, Umbofana. So I'd like to share a text, guys, from this parable. Panzine shoko. Vanhu vaenda kune muridzi wemunda vakati hamuna kudyara here zvakanaka mumunda, iye ndokubva ati regai zvikurirane. Let both grow together. Let both grow together. It seems mind in vanhu vaenda kumuridzi wemunda ndeyekuti we need to do away with the tares. Toda kuti tibvise mashavi. Iye ndokubva ati ayo, the special thing chandinoda kukuudzai, let both grow together. Let both grow together. Chinjandoda kuti ubate hama yangu chakatanga kuonekwa. But when the blade was sprung up, brought forth fruit, then appeared the tares. Tares, mashavi, akaapia later. Apo the wheat yanga yato ne mashizha yakutoshowa masigns yekuti yato at a better stage. So statement rekuti let both to grow together is statement rakaloda wisdom. Zekuti there is no need yekutora nguva uchidhila nemaweeds. Kana pane age difference, kana kuti time difference, yekuti izvi zvazoonekwa, mashavi azoonekwa, maweeds azoonekwa, apo wheat yanga yapane a better or a higher stage. It simply means hapasisina a fight for nutrients. Why? Nekuda kwekuti stage yasvikwa newheat, stage iyo inoita kuti it demand something for the fruit, something chiri different than stage ine maweeds. For example, mwana ari kukura anoda kuyamwa mukaka, munhu mukuru atokura yamwe mukaka. Mwana ari kukura ane kind of food yaanopiwa achiri mudiki, but kana munhu akura ane kind of food isingapiwe vana yaanodhila nayo as an adult, which simply means hapasisina fight if the wheat is mature. If the wheat is mature, wheat is a shadow picture of a believer. But when you are mature, you don't fight zvinokukurwisa. Why? Nekuda kwokuti you deal with the challenges in a diplomatic way. Yekuti auswere mu level mu area yezviri kutsvakwa nemaweeds. Nokuti iwewe maweeds apia wato at a better stage. Saka muchiona there are some people who kana vakatukwa kana vakanetswa, they don't spend much time answering back. Zvekuti vamwe vanogona kudetseka kuti why are you quiet? Munhu ari kukutuka, why are you quiet? Apa wazonzi zvakati. Maturity inopa kuti uve ne a different approach or different understanding pamafights aunoita encounter mu life. Let both grow together. Already pane chimwe chiri outgrown ipapa, because hazvina kutotanga nhasi kukura zvese, but Bible rati pakatotanga kuonekwa the fruit appearing and the blade sprung up, ndo pakaonekwa tares also. So the tares will appear, the wheat yapa later kana pa better stage. So statement rekuti let both grow together harireve kuti zvinizvi zviri kukurirana. Maybe we put it this way. Nyange zvichireva kuti regai zvikurirane, but I want to get deeper. Hazvireve kuti ari kuti regai zvikurirane as such, but ari kuti already kana pane chakatokura chimwe chisati chavapo, pane chakaitwa outgrown,
in the process of growing. Maybe I'll put it in English this way. Nokuti kana, okay, let me get an example. This sponge ne container rewe still water. Right. Kana wheat yanga iripo, then yato developer, they appeared spongy, ndoma tails, kana kuti mashavi, kana kuti maweeds. Murukuona ere kuti kana zvanzi let both to grow together, it's a statement of wisdom. Because one chimwe apa chakatoitwa outgrown already. So zviri kudemandwa neichi pa stage yachiri zvakasiyana nechinodemandwa neichi pa stage yachiri. So nekuda kwekuti the enemy akabitwa pa time, zvese zvaachaita achazviita mutime frame yake isinei nekukukidzana nema weeds ne wheat. So already pane chiri outgrown. Saka zvikanzi let both grow together, it's a statement of wisdom. Truly these two can grow together, but pane one chiri outgrown already, nokuti ichi chapa a better and a different stage than this one. So paanoti regai zvikurirane, haisi nyaya yekuti zvichakurirana, pane chakatokura kudarika chimwe. Saka ichi pachiri yakuzofaita chimwe chauya kuzofaita pa different time, pa different stage. Hausatomboonzwa ere mumwe munhu akanetsana nemunhu obva ati wandiona ndakura. Hazvire kuti haana kutukwa, haana kunetswa, hazvire kuti haana power rekudzorera kana kufaita, but ari kuti the stage yandava now, zvawaita izvo haisi nyaya, but long back ndiri mudiki panhauita inetsana tikarovana, but at this stage there is no point to come low to your level and fight you. In other words, statement iri pano ndeyekuti you must grow, you must outgrow the mindset and the plans of the enemy. Kurati hazvigone kukudonedza nokuti one a different insight, a different approach how you see or react to issues. Unonzwaira kuti mwana mudiki waiti ukaita problem kana ukatukwa waita hasha ofaita munhu, but there will come a stage in life yekuti kana ukaita hasha ukapopoterwa une control ne discipline yawanayo nekuda kwezera and how you see things in life. Why? Nokuti pane paunorwiswa onetswa, then when you fight back you lose purpose and direction. But kana uri mudiki unofunza kuti I win by fighting. There are things you win by ignoring because you outgrow the mind and the knowledge of the enemy. Let both grow together is a statement of wisdom. That's where the battle is. Aba pakati munotitendera etenderi kunodzura vanzaiwa musaende, let both grow together. Kare ndiri mudiki ndaiti ko vanoramba sei kuti zvidzurwe nokuti zvaiswa neenemy ende zviri kufighta the wheat. Ndikazodiscover kuti it's a statement of wisdom. Baba Chelsea Gideon Mutandwa, how are you? Kwakadiko ko Australia. Apostle Shoko, how are you doing? May the good Lord bless you. Nyasha Dzwanzwe mwari wakuitire nyasha. Abraham Chimvuto Deliwe Chinyangwa, God bless you. So let both grow together, yet maweeds adyarwa neenemy. Muridzi wemunda ari kuramba kuti vanhu havauye kuzodzura maweeds. Why? Vanoita sekunge vari kusapota maweeds kuti atombowana mukana wokukura, but with wisdom ari kudiscover kuti stage yaonekwa maweeds. I'll read again verse 26. But when the blood was sprung up and both forth fruit, then appeared the tares also. The wheat is now at a fruit stage. Achieve purpose, yadyarirwa so that it produces the fruit. So kana yamu time yekudila ne purpose, there is no need yekuenda low to fight for lower nutrients to grow kana watokura kudara. That was a statement of wisdom. Why letting the weeds and the wheat grow together? Actually nyaya haisi kukura pamwe chete.
nyaya ndekuti pane chakatokura kare kudarika chimwe. I relate with this. Ndine vanhu vanga vari 5 years pamberi pangu nevanhuwo vari maybe 5 years pamashure pangu in age. Do you know kuti vanhu ivavo dzimwe nguva pakutaura vanogona kuti takatamba tese, kuti haningi uitozivana takatamba tese. But matambiro emunhu ari 5 years ahead of you newe uri 5 years lesser, they are different. My interests, they are different. And the challenges as you grow dzinoita different nema challenges ane mwana mudiki. So statement rekuti let both grow together harisi statement rekuti ngazvikurirane. Is statement rekuti pane chakatokurirwa, saka mukukura kwazvo victory was already achieved, nokuti izvi zvaka appear, my weeds appeared when the wheat is brought forth the fruit. That's why uchiona kuti kune vanhu vekuti kana vatukwa vakasakana kuti vanhu vakasakana nemama problems, reaction yavo inogona kukushoka, unogona kutobatikana kuti but indava angonyarara aitirwa izvi, indava angoignore aitirwa izvi, ingaona ari kungotukwa but haasi kuwana time yekuswera achiresponda. Age difference, wisdom and understanding your life inokuudza kuti Sanballat na Tobia havasi worth kuti uende kunovafaita ku the land of honor. Why? Because pauchanofaita Sanballat na Tobia, time inokukunda pabasa rauri kuita Nehemia rekuvaka rusvingo reJerusarema. That's why Nehemia asina kuenda kubato kana kufight na Sanballat na Tobia. Aigona kuburuka parusvingo rwaari kuvaka oenda kufight, ondokunda kufight uku, but already abitwa pa time nepurpose yezvaanofanirwa kuita. What am I saying? Don't lose focus and purpose because of those who are speaking negatively against your life. Don't you lose focus and purpose because of those who don't like you. In Zwamu life, there are people who don't like you, whether you are good or bad. You don't take away it from people. People who speak negative against your life, you don't take it away from people. So when you expect you are making an error. Weeds will always appear, no matter how good you are. Bible rangu rinoti muridzwe munda sowed good seed. So kuva good akudzivise the weeds to be planted around your life. Get this scripture very well. A certain man sowed good seed in his field. The seed is good. Munda ndewake, mbeu yakanaka ndeyake. But somehow kune munhu asina munda, but anima weeds ari kutsvaga kumwa minda yevanhu. Ignore the weeds. But I want to show you something. Wheat nema tails, wheat nema weeds, by understanding agriculture, is the same family. Wheat and weeds zviri mugrass family. So the enemy ari kuya kuzoita so confusion. Ari kuya kuzoita so confusion. That's why muridzi wemunda ati mukaenda you also uproot the wheat, muchida kuita uproot the tares. Why? Because it's confusion. So mu life munogona kudyarwa spirit of confusion. Yekuti you treat weeds as tares and you treat tares as weeds. My prayer to you, don't focus and lose that because of the weeds that have been planted in your field. You are an overcomer. Ugarevenga further or not. Let both grow together until harvest. Let both grow together until harvest. Until harvest is a prophetic message or a declaration. No matter the weeds, the harvest is certain. No matter the weeds, the harvest is certain. No matter what you got my weeds, but harvest is there, is achievable. What am I saying? You achieve despite the weeds. You achieve despite the enemies. You will make it in the midst of thorns, in the midst of thistles. You will make it
life will flow. The grace of God will sustain you. Blessing and favor be upon your life. You are going to harvest. Chaunoshwira nechaunotsvaka. Despite vavengi nevanhu vanokumukira, ndiri kudeclare mangwanani ano. Zvanzi, let both grow together until harvest time, which means harvest is certain despite the weeds that have been planted in your life, against your marriage, against your business, against your health. Father, in the name of Jesus, Baba ndinonamata nyasha dzenyu mumunda mevana venyu. Baba Spencer Mandija, mamuka say, God bless you. Happy to see you. Ian Mukonzi, Rodu Maruma Hoko. Baba Gideon Mutandu, wakuri say, mwari wakuitire nyasha kangwari. God bless you. Anima koni nyasha dzekukowa in the midst of tears. Mwari ngaakupe nyasha dzekubudira in the midst of trouble. Vavengi variko, vasingade variko, vadzivisi variko, but shokorati until harvest time. Kurati harvest is certain. Harvest is certain. Why? Nokuti muridzi wemunda akatovaka pekugadzika wheat yake. Nokuti Bible rikuti get together first the tares, bind them to bend them, but gather the wheat into barns. Mabhani ekutoiswa wheat anga akatovakwa. Chiprofita chekuti harvest time changa chatotaurwa. So whatever the enemy has done will not change what God wants in your life. May the will of God prevail. Zvadyaarwa nemuvengi zvitadzise nyasha dzaMwari kumanifesta muupenyu wako. Unoona here kuti vanhu vazhinji vari successful hazvireva kuti havana vanhu vakavavenga, but there is grace that surpasses the plan of the enemy. May the same grace be upon your life. There is grace and favor that surpasses the voice of the enemy or the voice of the wicked. Father, in the mighty name of Jesus, I speak blessing, protection, and favor muupenyu vana venyu. Ngazviendeke Mwari. Vanodyara maweeds variko, vanodyara matears varipo, vanodyara mashawi variko. As the good seed will prevail by God's grace. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you, Ama. Skwere munyasha Mwari vakuchengetera. Rumbidzai Machingo, Christopher Madzeke, Enita Denere, Elizabeth Ndoro, Tavonga Shoko. God bless you. Elizabeth Benesi, Guy Mushiki. God bless you. Mwari vakuitire nyasha. Winet Marova. May the good Lord bless you. So muskwere munyasha Ama zangu. Happy to see you online. Mwari vakuchengetera vakugonesei tisangane Saturday evening and Sunday service. Saturday evening and Sunday service muno mu UK kunzvimbo inonzi Portsmouth. Tinenge tiri ku Portsmouth muno mu UK, so you can join me live vari area ye Portsmouth muno mu UK. You can come to the place vari kure, tune in. Our difference per time tine difference 1 hour, so you can tune in kana ndati 7 kureva kuti kunana Zimbabwe 8 o'clock. So different time difference is just 1 hour, so you can adjust panguva yanenge ndataura kunoko, so that we can move together. Whatever chikuitira nyasha. May God bless you. My flow mawe, my God bless you. Gilson Gwandu, how are you? Chidomo Sisi, Ronald Kichinga, Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuropa fa. So tisangane hama zangu Saturday, Sunday, Portsmouth, UK. Ditori Munokdara, I'm in Coventry. Coventry, so I'll be going to Portsmouth this coming Thursday to ita conference Saturday and Sunday. Mwari wakuitire nyasha. Ieni Mukonzi, I'll be coming to America next year. We've got a plan yekuya ku America next year around Easter. Mwari wakuitire nyasha. So ari ku America, the plan is in the pipeline yekuti tuyeko towards Easter, but it will be in Dallas, Texas. Ari ku America will be coming to Dallas, Texas. That's next year Easter. Dallas, Texas. Ari ku America, Dallas, Texas. You can join me. I'll be coming that side, but it's next year Easter holiday. Mwari wenyasha vakuchengete. Mwari wenyasha vakugonesei. Mwari wenyasha vakurwirei. Favor ya Mwari ibatike muupenyu wenyu. Muzita ra Jesu Kristo e Nazareta. Amen and amen. Bye bye. Oh, Elizabeth Benesi, you're from Stevenage Church. Yeah, we had a nice time in Stevenage. Mwari wachitita zvakanaka.
doing Kiziwange. God bless you, Christopher Madzeke. So bye-bye, guys. See you.